yokutanda Dambudzo Mnangagwa. Alright, so apa this clip iri kutangira pekuti ari kutenda vaMugabe nokudzinga kwavanga vaita Dambudzo Mnangagwa, Emerson Dambudzo Mnangagwa anova iye president. Saka hanzi this man described Mnangagwa nemo. Saka ndopa ari kutangira, ndopa katangira clip racho ipapapa. Yokutanda Dambudzo Mnangagwa. Boda jamba aku Mozambiki. Zvamakaita izvozvo ngazvirege kuperera ipapo. Angauraya ikonomi yenyika. Ngaongororwe kuti paaishanda ari kucommand agriculture anofanira kuita account nemaministers aishanda nawo mose. Vamwe vacho munavo namanje mukavaita reassign. Maministers iwayo anofanira kuva answerable neabuse yakaitwa command agriculture. Nokuuraya kwanga kwaitwa economy, vice president lawyer achiita kukorokoza kaita kunotorera vanhu masmall mines. Kuba migodi. Greetings and more greetings to you good people. My name is DJ Oli and welcome to 2.5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunze aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, content iri clean, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akatsaunga iwewe. That's why you are here today. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana ungo wagara uri mugaro wepana dango kutenda nekurumza kasi kubadara rendi. Thank you very much for supporting 2.5 Creative Studios. Right, so Friday birthday rangu. I've already started receiving my presents kudhara, and kana wanga usatiwo watumira, there is the number. Itao e-wallet 100 rand, 200 rand. Kana uchida kuita zvihombe ndibate pa WhatsApp titaure. And then a special mention again kune mfana wangu D mawani sene miyoni chiri kuifunda kuti ndiite sei ndinyasoigona kuitsanangura. Mawani handidi kuti vanhu vazoti anzi all ari racist kana kuti ari chini. Okay, patumirwa voice note yekupronounce surname rega tinzwe. Baba echi muri kumuwana kupi? It's mlandeli. Zvaicho zvemanyoro anotongoita aitori it's mlandeli. Haina H. Mlandeli. Okay, big up to mfano wangu D Mlandeli. Inini hanzi ndiri kuisa H, ndiri kuti Mlandeli. Okay, it's Mlandeli. Thank you very much mfano wangu for supporting 2.5 Creative Studios. Thank you for the present. Nakanakirwa ine ndikutorwa zvibhodhoro zvekutodaro. Much appreciated. Saka kana usati waplay wa part yako, hatisi kuti munhu wese ane mari. Kana usino mari, all you can do, the best present you can ever give me is just to support the channel by subscribing anditika. Right, tichipfurira mberi ndikuti kana une business raunaro futi ndibate panamba dzangu dziripo ndikushambadzire. Kana une nyaya yaunayo yoda kuti ndifambire ndibate futi pa same number idzodzo anditika, nyaya dzacho toita sei todzifambira. Right, zvamanje anzi Dambudzo Boda Jamba Mukorokoza Vice President Lawyer. Pakataurwa mashoko aya vazhinji vedu taitofunga kuti mafanizi kana kuti vanhu vari kungokandirana matombo, but right now a lot of us, a lot of people can relate to this kind of behavior, to this character kuti hanzi Dambudzo Boda Jamba Mukorokoza auraya upfumi hwenyika. I believe this was like 5 years or 10 years ago, not 10 years, 6 years ago, pakataurwa video clip iri, but we take it for granted. But right now zvinotaurwa nevamwewo vanozivawo chinamato vanotaura kuti hanzi nguva ndo inotaura, nditika time will tell, zvakataurwa nevechingezi.
sada ndikuplayere evideo muzvionere mega muzvinzwira mega vachitaura kuti dambudzo nyaya ndeyadambudzo mawana handina hangu zvakawanda zvekutaura handina hangu zvakawanda zvekuti ndirambe ndichitaura but ndangouya kuti ndingokuratidzai ndingokuonesai kuti nyaya hombe iri kunetsa zvamanje manje inyaya yani inyaya yadambudzo handitika. And then tiri kuti phytomed gwenzi riri kunetsa zvamanje manje, gwenzi riri kurapa, gwenzi riri kuita sei, riri kuunza, riri kudzorodzera utano hwevanhu handitika. Bata nhamba dziri pascreen idzo, ukabata koni kana uri kuSouth Africa, kana kubata fochi kana uri kuSouth Africa, kana uri kuZimbabwe bata nyari panhamba idzo dziri apo dzakanzi +263 handitika. Woti ndaita problem, musoro warwadza, mudumbu warwadza, musana zvadi ndo vanhu vacho vanokwanisa kuita sei kutokubatsira handitika. Saka ma1 bata nhamba idzodzo ogara unadzo. I'll make sure ndaunza wano vasikana ivava panapa tokurukura timbonzwa kuti gwenzi ravo ranetsa kudai izvi rinomboshanda sei uye rinombobatsira sei handitika. Rega tipinde munyaya yemukuru tinzwe kuti hanzi chii apo nenyaya yadambudzo. Hanzi kanyika kakanonaka boys ama1 chaiwo. Rega tizvinzwire kuti zvakamira 1-1 apo. Yokutanda Dambudiko. Alright, so apa this clip iri kutangira pekuti ari kutenda vaMugabe nokudzinga kwavanga vaita Dambudzo Mnangagwa, Emerson Dambudzo Mnangagwa anova iye president. Saka hanzi this man described Mnangagwa nemo. Saka ndopa ari kutangira, ndopa katangira clip racho ipapapa. Yokutanda Dambudiko. Boda jamba angu Mozambiki. Zvamakaita izvozvo ngazvirege kuperera ipapo. Angauraya ikonomi yenyika. Ngaongororwe kuti paaishanda ari kucommand agriculture anofanira kuita account nemaministers aishanda nawo mose. Vamwe vacho munaona manje mukavaita reassign. Maministers iwayo anofanira kuva answerable neabuse yakaitwa command agriculture. Nokuuraya kwanga kwaitwa economy, vice president lawyer achiita kukorokoza kuenda kunotorera vanhu masmall mines. Kuba migodi. My youth they are unemployed. Kuita korokoza uri vice president, uri lawyer. Zvese izvozvo ngazviongororwe chef. Vese vakaita nyaya idzodzo vari pamwe chete nadambudzo ngavasungwe ngavaitwe exposed. Right. I don't know kuti pane chakazochinja here, pane chakachinja here kubva patime iyi yaitaurwa izvi panga padzingwa vice president by then Emerson Mnangagwa, then mvawatiza mvawajamba board vachienda kuMozambique, and then ava kutenda mukuru vaMugabe kuti tinokutendai nekutanda kwamakaita Dambudzo Mnangagwa board ajamba rava kuMozambique. Hanzi angauraya economy yenyika, but nanhasi kaeconomy ichiringori yakangofa. Zigi rakauya zvikanzi zigi richadai but nezvizigi baba riri kurwadziwa last number. Gavhena vaiva vapinda mubako manje, but ukaona mabregero avaita vachionererwa vachitaura kuti zigi irori muchazoritsvaga muchazorida, but zigi riri kubukwa nevanhu last number. Ameno nemashoko aya murume uya airota here kana kuti anga ari chokwadi here kana kuti anga amaratidzwa kana kuti aiziva zvaaitaura, because ari kupinda nemo because right now tikada kuisa munhu weZanu-PF up tomugarisa. I've been trying to get hold of one weZanu-PF kuti vauye paplatform timbotaurawo timbonzwawo understanding yavo kuti pamwe tisu tiri wrong, tisu tisiri kuziva as the majority kuti Zanu-PF yacho yakanakirei
chii chairi kugona, chii chairi kuita, handiti, because I've been bringing vanhu vari kusupporta opposition and they are telling us facts kuti zvakamira so, zvakamira so, zvakamira so, and we are buying into those facts. So I've been trying. I will come and show you my screenshots some other time. I've been contacting this one to come on the platform to share what is it ZANU-PF. This is good that has been done by ZANU-PF. Right now my youth ese ari kumaraini kwako iwe unotomaziva anoswera akapfeka ma-t-shirt eZANU-PF anoenda kumarala, anoenda kumusangano, anoswera akagara, anoswera achiputa mbanje, anoswera achirwa dombo, anoswera achinwa mutoriro padeni, achirwa mutoriro, achinwa burongo. Vanozongoita busy pakangonzi paita heroes, ndipo kunzi mobilize vanhu apana vakushandiswa vopinda muroad. Zvipera ipapo pakaita ma-elections vopiwa ma-2 kg twehufu votengerwa masupa, vorwa masupa, vapedza kudaro voraswa. Ko kurambawo apana wangu, kurambawo motaura kuti isusu hatisi kuda masupa mukuru, tiri kuda basa kuti tizokwanisa kutenga masupa edu tega. Mashoko ataurwa nemukuru aya mahombe ari kutaura apa, but zvisinei, let me just repeat the clip. It's just 1 minute and then we close. But pakashata. Yokutanda Dambudzo Mnangagwa boda jamba angu Mozambiki zvamakaita izvozvo ngazvirege kuperera ipapo. Angauraya ikonomi yenyika, ngaaongororwe kuti paaishanda ari kucommanda agriculture anofanira kuita account nemaministers aishanda nawo mose. Vamwe vacho munavo namanje mukavaita reassign. Ma-ministers iwayo anofanira kuva answerable neabuse yakaitwa command agriculture. Right, nyaya yecommand agriculture hapana asingaiziva, haisi secret. That was a failed project. That was just one part of a looting scheme yeZANU-PF. Handitika hakusi kunyeba, zviri pachena, ende hazvina kana kuti chitsotsi kana kuti sei, kana kuti tiri kutuka vanhu kana kuti sei. Totongotaura ndozviripo, zviri pachena, hazvina kana chii kana zvina kana uroi kana kuti zvinotongozikanwa kunzi ndo game ranga riripo, handiti. But nyaya hombe ndeyekuti pakabviswa President Mugabe zvakanzi the president is safe, we are only targeting criminals around him. But right now hapana kana munhu one watotaura kuti akasungwa. Ndozvokutaura kunzi nyaya yehombe inyaya yehuori, vese vanofanira kuita sei kuti vaongororwe. Nokuuraya kwanga kwaitwa economy, vice president lawyer achiita kukorokoza kuenda kunotorera vanhu ma-small mines. Kuba migodi, my youth they are unemployed. Kita korokoza uri vice president, uri lawyer. Zvese izvozvo ngazviongororwe chef. Vese vakaita nyaya idzodzo vari pamwe chete naDambudzo ngavasungwe, ngavaitwe exposed. Right, ndo nyaya yacho, ndo yanga chifamba nayo. Let me know what you think in the comment section. Kuti bo here kana kuti bo here zviri kuitika izvi mawana, ndo nyaya dzacho idzodzidzi pakashata, pari kupisa, handiti. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Make sure you hit the subscribe button and the notification bell kuti by Friday tingeta svika 50,000 subscribers so that I can celebrate my birthday nemufaro mukuru chaiwo handiti. And then kune vanoda kunditirawo something, just a token of appreciation yekuuya pana vane nhau dzinopisa, nhau dzinodakadza, nhau dzechokwadi, munongondibatawo panumber idzo handiti. Whatever you can do, I will really appreciate handiti. And ndinokutendai zvikuru handiti. Thank you very much, and again thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Ngatisangane mu video inotera.